Seriously? I can't vote, I said I can't vote for the party or those in power who are my just now, who are the people that have brought me into this state. I can't vote for them. The MDC, Manduru, Kupe, and 22 others. I have said the two women don't seem to offer very much. So what is there? I think it's just Chamisa. Former President Cde Robert Mugabe, vakati havasina kuvigwa muherozi ereka kana vafa. Munofunge ine mataurirwa? Vamugabe vaiva president havasisiriko zvino. Tichavhunduka kana president munangagwa vanga vati kana ndikafambisa ndiviga pairese kataita hazvo zvino kana muchiri muripo hazvo rashika. Vamugabe vakainda vangofanana nemunhu uri kumukumbura unoti ina handidi kuibwa pachuru ndoda kuibwa pamutoho. Ichoisi yaka mungatiinda pachuru iye atinoda pamutoho ndo zvaita vamugabe. Kana zvinhu zvavakaita isarudzo yavo ende isi tinodofaravo kuti nzvimbo inosarira isu tinotevera sure. Todoverenga kuti one space yavhurika. Saka haikuda kwavo chandinongokurudzira ndechekuti what a traitor. Inini ndiri kunamata kuti wana wese vaya wakafa ngavasimuke kuti hatingafiri munhu uri kuenda kujoina opposition pese apa isuspect anga ari mutengesi. Anga ari mutengesi zvaakundobuda now. Zvese zvemasanctions wana America ndiye waida kuti vanhu varambe vachisafa. Iye he was working with his enemies. Yes, saka kumudenounce zvakanaka. Zvese zvitakamubvisa muno, zvese zvemachi zvatakaita mawar veterans muchilida, shungai kuti ndimakaorganiza meeting yakasimudza vanhu. Chokwadi. Saka musakanganwa izvozvo. Mawar veteran, he can never form a party called PF because he has never been a member of the Patriotic Front himself. Patriotic Front, Dema Gandanga, Nana Mjiba, Nana Chimbwido, Ndo Wakabata Naku Front, Kwete Kurie, Mugabe can only form Patriotic Rie. Kwete Front he can't. It can't. Saka Zangowe Shungu Zeharawa Kurota Ichiyama Azi Mzimai Wangu Ari Kushungu Rutwa Ari Kugara Achichema Iwa Ari Mansion Kwa Isuta Ishungu Rutwa Achichema Tiri Umanjere Akara Gereku Zotibulisa. Saka ave munhu akuravira usavigwa muto we usavigwa apika haambozvinzwawo. We had wanted him to go with some respect. Ndosaka pakavanhu maMPs aya vakaregera impeachment pa11th hour because taida kuti vamugabe vainde vane respect. Vanhu vakuramba respect yacho. Vakuita advisor wevamwe mapati and so forth and so on. Vachishandiswa natypist wavakaroora. But mudhara akatitungamirira tikafamba naye. Ndanchitaura akome chairman how he came to Zambia and almost failed to address frontline states ya mramba kuti apanduka
zino sitore hana kenda pachikomo nokuti apanduka asa kanga ari mukuru wezanu tiri tese kuhondo akapanduka hana kigwa bai Mugabe apanduka haendi bai. Ora ina kundwa naye wariko akafuka kwara na vanduku vakasarudza kuti imimi chiti tirai mutungamiri nawo vachiona kufanira kuenda kugomba nezanu PF. Why tine vana vavo vasiri kuzikanwa zvari makuva api tinoenda kuchirwadza izvi zvakaita saizvozvo kuna mamai vasiri kuziva kuti mwana wavo akasvika kuvuti varimwo munhu ari kutaura nepasingataurwe napo ari muguru mancho inotyisa muno muzimbabwe nodaidza dhingirinyika dai yakabhagurwa kugara kune mamwe masuva. Yes.